Okuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tandinoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Zora nhasi tine nyaya tareceiver inoti shokei yamama vakabata mushonga mushure mekunge vatorerwa murume wavo naBetty, asi hazvina kuzofamba zvakanaka. Regai tipinde munyaya yacho. Makasimba here vatete? Ndinoti makadiko negore idzva. Vatete, gore rino richitanga, regai nditange kukukandirai zishoka zvimwe pada ndinganzwa kurerukirwa mukati memwoyo wangu. Handina kungotanga ndiri murombi, kwete, ndaitovawo munhu aingorarama upenyu huri normal. Vatete, ndisina kana mushonga wandinoziva chero mudumbu zvawo. Nhamo yangu yakazotanga mushure mekunge muwanano yangu naJames mapinda chipfukuto chaidya mwoyo wangu pamwe nekundirwadzisa. Ndakambozama kuti aiwa, ava mai vainge vapinda muwanano yangu vaive vasina basa, asi ndakaona kuti munhu uyu ndikaramba ndichimusekerera aizopinda muhomwe chaimo. Vatete, nekutya kuti imba inoparara, ndakazama kufamba nenyika ndichida kuti varambane, asi vatete, ndakaona kuti pandaifambira nyaya dzekuti varambane zvaitoita sekuti ndadira parafini mumoto, ndaitoita kuti vawedzere kupengesana. Vatete, mukufamba umo ndipo pandakasanganawo nemumwe mukadzi. Munoziva kuti kana munhu une matambudziko ari kukunetsa mukati mehana yako nemupfungwa dzako, hazvinei kuti uri pai, ukaita sekuti waona munhu ari friendly, vatete, unobva watanga kutaura kurudunura seshinda, kutaura maproblem ako ese. Saka pandakasangana naAlice anova akazondiperekedza kuMozambique kuna vamwe baba vainzi vabviri pakugadzirisa dzimba dzainge dzichisheka-sheka, ndakati zvangu zvainge zvaita. Vamwe kuda mungati dai wakafuratira wakasiyana nazvo pane kubata mushonga. Ndizvo hama we, asi handinyore kuita Bob the Builder kuti umwe mukadzi agoya odya ziya rako. Ndizvozvo zvainyanyondirwadza vatete, nokuti James takatanga tose from scratch. Patakasangana aidovawo nepoto imwe nepani imwe chete, tikatanga tose kuti one, pane jira, pane mubhedha, kusvika takwanisawo kutotengawo stand nepekugara tete. Namo ndakazotanga kuiona mushure mekunge James waita mari. Kuita kwakaita mari kuda akabva afunga kuti awana zviuriso, ndipo pakatangira maproblems angu ipapo. Vamwe vaiva nani, asi Betty akandionesa chitsvuku chinenge chitema. Waitoona kuti pane paakatsika, zvaari kuita hazvisi normal. So Alice ane kwaaiziva, saka kana ndaive nepassport aigona kuzondibatsira. Tapinda munzira vatete, tichisvika pamba pasekuru painge pakazara vanhu. Takaona vanhu vamwe vatori nemukurumbira muno munyika, masocialite, vachitoratidza kuti zvepasekuru ava vaitozvizivazvo. Ndakasara ndopinda sekuru vaitoziva zvandainge ndafambira. Vakanditi zvandainge ndafambira zvaiva zvidokosa, ndokutora chisvo ndokunzi pakati pemaoko apa vatete ga, nyora kuruboshwe ga, nyora mukati mechanza zvakare kurudyi. Vakanditi ndaifanirwa kutsvaka Betty, ndomumhorosa nemaoko angu aya ndosiya zvakadaro. Ndisaita noise kana kudii chose, asi ndofanira kumeka sure kuti ndamukwazisa nemaoko angu aya. Ndakadzokera hangu kumusha naAlice waiva wandiperekedza kwasekuru. Munzira mose ndaigaya kuti ndobata gonzo rangu Betty sei. Ndinodaro nemhaka yekuti kwedu kutarisana aiva masvanhikongonya, kutarisana kwevakarambana. Vatete, taive takarimirana kumugano, saka ndaiziva kuti kusangana naye dhuma kuti ndimumhorose nemaoko angu zvaigona kunetsa, aigona kunyumwa ko zvikazofa kwangu. Ndakaruka zano kunge munhu ari kuruka madhoiri. Ndaizowina nyaya iyi through James murume wangu. Ndakagara pasi naJames ndikati ndinozviziva kuti muri kufambidzana naBetty uye ndazvigamuchira kuti muri kuda barika, saka zvanga zvakaipei kuti ini naBetty tiona nezviri official. Musaita henyu chamuhwande-hwande. Kana muchida kumuroora, aiwa, ndinobvuma kuti aite mainini, tigogarisana zvedu mutsitsi, murudo nemurunyararo. Ko James aigozivei kuti tsitsi dzei? Vatete, James haana kuramba pfungwa yangu, nokuti ndaiva ndatomusota nechekare. Pane powder yandainge ndapiwa nasekuru vekuMoza kuti ndinyunyurudze muchikafu chaJames. Mupfungwa dzaJames akaona senge ndiri kugamuchira mabororo ake, izvo kwete, ndaiva neplan yandaive nayo. James wakafonera vamugirlfriend yake
achimuudza madevelopments ainge aitika mukati meupenyu hwangu. James akatora foni kwakupinda mubathroom. Kuda waifunga kuti handisi kuzviwa here, kwakuti tazogarika rabvuma barika ini kikiki seka zvako nechemwoyo. Ndabvuma kupi? Ndaiziva zvangu kuti ndiri kuvaredza sewe. Vatete pafoni ndakanzwa Betty achimborambaramba zvichinzi mukadzi wako handimutrust. James kwakuti angakuiteiko ini ndiripo. Iko ndaigomuitei mudiwa wake iye aripo. Handiti sekuru vaiva vangoti ndimubate maoko. Chandisina kuzwa ndechekuti ndaive ndatorumbiswa kabisira vatete. Akauya Betty naJames vari mumota yatakatenga tese. Vatete ndakagadzira chikafu. Ndaiziva hangu kuti kungobika hangu asi machances ekuti Betty achadya chikafu ichi aiva mashoma. Betty wakasvika akaita chidhori achingoti pindikiti. Ndakasvika ndikamumhorosa ndikamubundira. James zvese izvi zvaingova mumaziso. Ndikati kuna Betty, ndagamuchira kuti munofambidzana aiwa musachivanza zvenyu. Chero kuita mukadzi wechipiri zvakangonaka futi. Nyika iri kurwara iyi. Saka kungoti Betty uite smalls iri official zvakangoringana. Ndakadaro ndichimubundira Betty zvakare. Pamwe nekumubata zvakare maoko. Ndakapakura chikafu vatete ndikavapa vakaramba kudya. Zvimwe vaifunga kuti chine muchetura here. Vakaramba ndikanyatsochizhaka zvakanaka wani. Ndapedza ndikaseredzera nestone jinja yangu. Ndokunzvova. Kunzwa parere moyo chaipo. Kutora toothpick kunon'ona zvangu meno angu. Vakaoneka vakaenda ndikaziva kuti mariva angu ainge abata. Papera mazuva matatu James akafonera kuSensen nemusikana aigara naBetty kuti madam vainge vafuma vasingachafemi vari chando. James akabuda iri mhepo, ini handina kana umbogaya. Ndaiziva kuti mushonga wasekuru wekuMoza unenge wakashanda. Asi ndichida kukudza ichokwadi vatete, handina kufunga kuti kubata kwandakaita Betty kuri linked kurufu rwake. Ndakazozviziva patofamba makore kuti maoko angu anga asiri maoko arinormal, maoko atinoziva, asi chainge chatova chombo chichauraya hama neshamwari. Rufu rwaBetty rwakasenda mashockwaves munharaunda kuita senge papfuura harikeni vatete. Betty haana kurwara kana kudii. Aiva asina any underlying health issue. Asi wakafuma wakafuta senge afuridzwa mhepo mumuviri. Zvekuti aiva yellow bone zvainge zvisachaoneki. Betty wakafa wakati tsva kusviba kunge tsito. Hapana kana akafungira kuti kufa kwaBetty kwainge kune munhu kuseri. James aiva pinda mushoko plus mushonga wandainge ndanyunyurudzira muchikafu chake waiva wamuita chikuku vata. After rufu rwaBetty vatete ndakangotanga kubudirira zvisina explanation. Handingati nemo mumabhizinesi andinawo ndingazozikanwa. Vatete ndakazozviziva kuti maoko angu akatemerwa mushonga unoshanduka kuita nyoka. After mudzinza maita ndufu nhatu dzakatevedzana. Vanhu vachifa mafiro akafanana. Anofa afuta nekusviba senge zvainge zvaita Betty. Pese paifa munhu ndaitowedzera kuita mari. Ndakazodzokera kuna sekuru vaya kuMoza kuti vanditsanangurira kuti chii chaitora nzvimbo mukati meupenyu hwangu. Vanhu vainge vachidonha senhunzi. Ndakaudzwa kuti pakadonha Betty ndaifanira kuuya kuzotenda kundibvisira kwavainge vaita dambudziko mukati meupenyu hwangu. Kutenda uko ndiko kwaizotonhodza uturu hwainge huri mumaoko angu. Ende zvaifanira kuitika Betty asati aputika. Asi ndaive ndatononokera Colgate mazino akaora. Painge pasina reverse. Zvakangooma hazvo. Handichagari pavanhu. Ndinogara hangu kumba kwangu. Ndakutogara ndakapfeka magulovhu maoko. Zvokuti vanondiona vanofunga kuti ndinovhaira. Izvo kwani hapana kuvhaira, ndiri kuchengetedza upenyu hwevanhu. Zvino hungava upenyu here nhai vatete hwekuti unogara mumba maoko akaputirwa nemagulavhu ugoti upenyu hunganakidza. Apa munoziva tsika dzedu dzechitema kuti tinokwazisana maoko. Dzimwe hama dzava kufungira kuti ndakabata mushonga. Unongonzwa tsumo nemadimikira zvinenge zvitaurwa. Vanhu vanenge vachirova bembera vasingadi kuti dyo. Kuma-family function handichaindi. Ndakungogara indoors. Nanhasi ndinodemba kuti dai ndakarega James wacho akaenda. Zvaiva nebasa reiko. Zvino ndakaiteiko nhai vatete. Panoverengwa mhondi neniwo ndinotoverengwawo. Mari yacho ndinayo. Asi ndinofara here? Mari yeropa hainakidzi kudya.
James angova chikukuvata tongotenderera mumba angova munhu terera zvese angova yes mai mwana hazvisi kunakidza zvakare vatete munhurume ndokupota achita semurume ka kwete kuva submissive husband. Ndiyo nyaya yangu kwana murume aenda rega aende pane kubatiswa zvinhu zvinozokunetsa mangwana kuromba nekuda kwemwana woumwe munhu. An isolated, wealthy and unhappy bad combination ndinogara ndine stress mumagloves angu. Pandanga ndichiverenga nyaya iyi pane pandaona panga pachinzi murume akanotora beti nemota yatakatenga tese vakauya varimo. I think ipapo panoratidza pain kuti munhu anenge ari mupain. Ingadai vanhu vaiona kuti apa takutora wrong turn handiti sekuti kana mukadzi wako atokuudza kuti uya hakuna negirlfriend guys it's a trap. It will not work simple. Pane imwe yaimboitwa SABC so muzanzi wetu makaiona ina vamwe mama so vedress regreen vanenge vekuharare vakanga vakarogwa nemurume wekuzululand akauya nemukadzi yaidzi muna wetu mama vakasumudza so vakasumuka vakati yinle baba vakabata marenzo. I think you remember that woman. It's a trap. Then pane futi pazasi pavazonyora kuti kana munhu akaura murege akaende pane kubatiswa mushonga. Pane vakadzi vakawanda vanouya pano vachiti fedu tokumbura muti mubetsere kuti kutsvaka mushonga wekudyisa murume because murume wanetsa. Iye murume naye wede murume anozonakidza kana chava chitoyi kana chava chikukuvata wakungomujambisa ukamuti jump how high. Love, I think it has to be natural. But the moment yatotanga utashandisa mushonga zvakaipa then pekupedzisira vataura kuti musainda. Ndabva ndarangarira nyaya yasisi vaiti kwai ndakabatwa nenhengo yangu nemuprofita akanoti achifuta chandaisa chinoda kuchiswededza mberi nenhengo yake. Guys, ndoziva kuti unenge uri desperate unenge uchirwadziwa but sometimes it's good to just let it go. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Vatete makasimba here ndine nyaya ndinoda kukuudzai. Reality itori paground. Vatete ndina bamunini vangu, munin'ina wababa vangu akaita mabasa emaoko vatete uye anoshanda pane imwe mine hombe muno South Africa. So bamunini ava vakaroora mukadzi wavo vakatora nguva yavo vasati varoora. Vakaroora musikana wavo vakaita mwana wavo wekutanga ndokuzoita wechipiri. Ndoona sekuti bamunini vangu ava vainge votsvaka mwana mukomana. Kwakazongotsvakawo zvikadzi zvaingofamba vatete munongodza zvemunhurume. So mainini ava vakawirirana neumwe muzukuru mwana wavatete. So vakabva vatanga kushare maproblems namainini ekuti sekuru vako vanoda kundiita mukadzi asi vasina chavakabvisa kumba kwedu. So mukushandirwa umu bamunini vakaguma vozonoroora mainini ava vakatanga kugara vose. Ndipo pakatangira muchato wavo. Mainini vangu ava vandichati mainini moli munhu anozvishandira nemaoko ake vatete zvekuti pamari chaipo vanobata mari yakatoti chaiko pamwedzi. Ndivo anonzi madzimai eumhare. So vakatenga imba yavo zvakanaka. So mukutaurika kwazvo vatete zvinonzi mainini moli munhu asina chifuva chakarohwa nebapu regwai. Vanongoshare zvose. Ndingangoti vanoita overshare zvinhu zvose zvinoitika mumba mavo. Havanyari havachazvifungi kuti murume unogona kuhwezvurwa nevakachenjera. Mainini moli vanotamba nemaslay vatete. So zvakaitika kuti mashamwari avo ava akavafungira dende vakachiva life yavairarama. Tete mainini moli vakaita kamusangana kavo nemadzimai aya mashamwari avo maslay mama. So mukuenda kunobetserwa vaifamba dzimba kudzikamisa varume nekufambira mabusiness. So vainda mainini moli vakangoitawo gunda musaira. Havana kuziva kuti ndivo varongerwa dende, ndivo vari kutofambirwa neshamwari dzavo, vari kuchiva upenyu hwavainge vainawo. Vakasvika kune vamwe gogo ndokwakaitirwa matare, vakapiwa zvavakapiwa. Vakanzi kana zvazoita vagozouya kuzotenda. Maini vangu vakaendwa navo kunoshandirwa ivo vachifunga kuti ndiri kubetserwa business nemba yavo. Bamunini murume wamainini vakangoita chimwe chipiti chandisina kunzwisisa ndokunzi rinozi brand new car zifortuna. Mafortuna achapesa achanetsa. Apa vakatengerwa mota namainini vakatanga kuita kamwe kabhevhe vachiti vainge vasingadi kuudzirwa zvekuita. Vatende pari podyo ndakabva ndaziva kuti zvaendwa. Mainini havachadzoreki ndobva ndangosiya. Pastatus pavo ndipo pawaiona life yavo yese kuti zviri kuendeka. Vachigara vachimwa mawaini
neshamwari dzavo. Wife material uya pachina dzavangano makwai repo. Gore richitanga maini moli vakafona kuti vari kunoroorwa. So maini moli vanoti maiguru wavo mukadzi wanzvadzi akaita achikaranga zvekuti pavakadzoka kuSouth Africa vakasvika vakarwara zvichinzi blood pressure yavo yaive yakakwira. Kukanzi musoro mavo mune mafluids. Vakambopinda mukoma, vanogara kuDurban. Maini vakazomuka havo mukoma, asi vanoti vakanosangana nevafi hama dzavo. Vakadzokera kumba pfungwa dzave kudzokedzana. Vati gare gare zvakatanga futi. Maini moli brain kuita kuherereka zvekuda kubvisa brain. Babangu vakavadzorera zvakare kuchipatara, asi maini vanoti vainzwa mavoice kuskrima munzeve dzavo. The more mavoice anoskrima, the more brain dzichitotwanyuka. Bamunini vangu vakaona kuti urwere hwakomba, vakazvitadza, vakadaidza hama dzavo, ndobva vafamba vakaenda kumusha kunoonesa paground kuti vaone kuti chii chairwarisa maimoli. Mukufamba umu, maini moli ndivo vakanobatwa kuti kune kwavakaenda as a group. Maini moli vanga vaitwa sacrifice neshamwari dzavo, maslay mamas aya, asi vainge vasingazivi. Raiva godo chairo kubva kushamwari dzavo. Shamwari dzavo hadzina kufara nelife yairaramiwa namainini. Kupenga the more yaitwa namaini moli, the more yaitwa mari neshamwari dzavo. So baba vakabva vafonera mashamwari aya one by one, kwete zvekupovota, asi kutoda kunzwa kuti chii chakaitika. Vatete kana zvinhu zvashata, hapana anoda kumira newe. Shamwari dziya dzakaramba dzose kuti pane dzakaita. Obviously, hapana pavaizobvuma mhosva yavo. Vakaramba vose kuti ndizvo zvakaitika. Vakati akapinda oga nhiko dzakatyora. Mukupenga ikoko vaimenshena every friend yavaitamba nayo. Vatete maini moli vakaenda kune umwe muprofita akangotaura same thing kuti mainini vangu vakabirwa pfungwa neshamwari dzavo. Kupenga kwavari kuita ishamwari dzavo dziri kuita mari. Vatete tiri kungonzwa kuti mashamwari avo ose imbingaresi chaidzo. Zvinhu zvavo zviri kufamba, ivo vari kumusha pari kupenga. Pekupedzisira vakaenda kun'anga ikataura same thing kuti wakashandwa neshamwari dzako. Vatete maini moli was open to attacks nekuda kwekusavhara muromo. Vatete pakatominama mai vari kupenga, vana havana achatarisa, achachengeta. Mai havasi kuita zvakanaka in the name of kuda zvinhu. Vana dzavanherera mai vari vapenyu. Mainini vangu vakazvipa nhamo vatete nekuda kwekuita zvemagrupu izvozvi. Izvozvi vari kurwara, situation yacho haina kumira zvakanaka. It's so sad vatete, hatizivi kuti zvinogadzirika sei. Hatizivi zvakare kuti pane munhu angagonawo kugadzirisa nyaya here agogonawo kuvarapa. Vatete zvakangoma hazvo, asi nyaya iyi yakandidzidzisa zvakawanda. Havasi vose vanoda kukuona uchibudirira, uchiita zvakanaka. Chionaika, mainini vangu vakupengeswa nematop shamwari. Vatete upenyu hauna formula. Saka ndaposta nyaya iyi kuti vanhu vawanewo chavanodzidza kubva panyaya iyi. Zvemagrupu izvi zvine makuva pasi vatete, ndosaka ndati hakuna mhiko inouya nerunyararo. Mainini vangu vakazviganisira upenyu hwavo nekuda zvinhu kunge paperback. Izvezvi atova mahwani chaivo, hamene kuti panobudika here, asi ndikafunga vana mwoyo wangu unodzimbikana zvakanyanya. Alright, saka maini nhanzi vari kurwara pamusaka pekuti vakaenda neshamwari dzavo vakanobata mushonga wekuti vaite mari zvino panguva yakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Hi Auntie Glory, how are you? So when I was very young, my parents moved to SA. They left me with the relatives. Though I cannot remember kuti ndiani, I don't remember having any complications until I was 6 years old. When I was around 6 years old, my stepsister from my mother's side came to visit, namely cousin Yangu, a boy. So I was 6, my cousin, the boy, was 5, and my stepsister was 7. So munoziva sevana tinoenda tichitamba kubedroom. Sometimes, so my sister said, handei kuspare. Takaenda, and she closed the door and turned off the lights. Then she said, ngatibvisane hembe. You know, as kids, pampacho, we will not really understand zviri kuitika. So takabvisana hembe. She started touching my cousin. Then she told him kuti akwire pamusoro pake. I do not really remember kuti what did they do, but mama vakazoshedzera kuti hey, muri kuitei, and that's how it ended. So when I was 7 years old, I had to move to my mom's sister's place. I do not remember the details of why I had to remove.
My nini really ill-treated me. I started to lose weight and vairatidza favoritism. I knew that my parents were sending money to take care of me, but the food I was given and the pocket money zvaisaenderana. Putting that aside, my uncle was friendly zvavo and I never had any issues with him. So you know how houses in Zimbabwe are. Could one house can be shared by 2 or more families. That was the case kwa my. So the other family, pane a boy who was older than me, aigara in the house. So one day I remember people were busy outside and he was inside the house. He called me, Zvikanzi, do you want lemons? Ndikati, eh. With that innocence of a child, Zvikanzi, ndokupa ma lemon, but tanga wandipa hug. I said, okay. But hug yacho, he was pressing himself against me and I could feel his parts on me. So I realized, could you know something is wrong? And I said, Nchadima lemon acho, and I ran away. But I could not tell anyone because my parents were away and my nini and I were not close. So after some time, my parents came to visit and they were not happy with how I was looking. So they decided to process my ETD kutidzoke tese ku South Africa. They did not tell my nini the truth kuti we are taking me forever. Vakangoti they are taking me for a holiday. So that is how I ended up moving to South Africa. I lived a good life until around 14 years. My parents arranged a tutor for me and he was from church. They trusted him. So sometimes they would leave us in the dining room as he was teaching me, but they would always be around, maybe in the kitchen or somewhere. This man started grabbing me under the table, like my leg and my thighs, and until I got uncomfortable. And I told my parents that I do not need the tutor anymore. So I then turned 16. My mom was not someone I could open up to. If I tried to tell her things, she would later use those things against me. So ndakaona kuti better kunyarara. When I was 16, my sister gave birth to a first baby. At that time, ndava kupedza form 4. So ndakanzi I should go help her. So my sister shared a full house with another family. She had a C-section and she was unable to do much. Ndini ndairara ndichifeeda mwana, and I would walk up and down the passage trying kunyararidza mwana paichema. My brother-in-law started trying to take advantage of that. He used to follow me in the name of checking on the baby. He would come bedroom mango and touch me. Then he would tell me, Kuti, hey, I can't sleep with your sister right now, but I'm a man, I have needs. So do you want me kuti ndinotsvaga someone wekunze iwowe uripo? I was only 16 and I was so scared. But at the same time, my sister and I were not close. And she was that type who would defend her husband no matter what. Because I remember even pakuroro wakake, when my parents were not happy about something, she really stood by her husband. So I knew kuti trying to tell her would not help. I would just be blamed. I then called a family friend who was a guy. When I would hear kuti my brother-in-law is coming to my room, I would quickly call this male friend and ask him to stay on the call with me till my brother-in-law went away. I would tell this friend all my problems. Let's call him Farai. One day Farai came Kumba. I trusted him so much and he was my safe space. So we had sex. And when it happened, I think the other family sharing the house vakazvinzwa and they told my sister. She then told her husband and he was so angry. But the anger, I knew kuti it is only because someone else beat him to sleeping with me. So my mother was called kuti vauye and everyone thought kuti hasha dzabamukuru it's because he cares. But I knew the real reason. Baba mukuru vakatanga kunetsa kuti ndirare nawo vachiti hanti your virginity is already gone, so you may as well sleep with me. This was before my mom had arrived. This then got me scared. The next day vakabuda vese, my sister and her husband and kid. I packed all things kuti nditize. On my way out they saw me vakati rukuenda kupi and I lied ndikati pama shops. So ndakangopinda pane shop with people I didn't know, and out of desperation I told them my story. They referred me pa baba shop yainge iri paseri. I went there kwanga kuna baba from a certain church and I told him my issue. He said it's best he calls a lady, so at least pane munhu wechikadzi present. I told them my story and how I was afraid to go home. They took me kumba kwa pastor and they gave me a room yekurara. I then spoke with my mfundisi and I shared with her and I told her kuti
I know sleeping with Farai was wrong, but I'm scared of Bankuru. Only to realize that my mfundisi and my sister know each other. Vaipinda same church. My mfundisi called them kuti vauye, and there was a sit down. I was in another room. I had asked my mfundisi kuti, for the sake of my safety, musataura zvese until my mom comes, then muzotaura. My mom came ndikarowa. She was angry and upset. We went back to South Africa. But chinchakandi boys, I left my phone number with the pastor, hoping to have someone to talk to. Plus, kuti vaizodipa ma-updates, kuti vakazotaura naBankuru here, but nothing happened. But I think it's because they knew each other. Nyaya yacho ikabva yatsikwa-tsikwa. When I was 17, I was okay. Nothing bad happened. Eventually, I went to kunogara na daddy. He had moved back to Zim. And now, I was now in A level. So pandakapedza A level, I had this best friend of mine who I really loved. So what happened was there was a guy I liked and she knew him too. I asked her, kuti mukomana uyu, do you like him? And she said no, he's just a friend. When the guy asked me out, handina Kuromba, since my friend said she was not interested, I even told her kuti ndakudana the guy, not knowing kuti munhu atotsama. In our area, maigara a lot of boys. In our still new, and ndanga connection with these boys, unlike this girl. One day, this friend said, we are kumba, and I went. While I was there, she received a phone call and she went outside. She came back and I was telling her about how I really like this guy I was dating, but her mood changed. Pakapinda two guys who lived opposite her. So the boys started like teasing me, vachida kundibata-bata ndichiramba, till it became serious. Vakandidonza ku bedroom, and my friend was even helping them. Ndikarariswa pambed. I started begging my friend, please help me out. My friend just stood by the door, achiseka, as these boys raped me. I don't know if I should say lucky enough, but they used condom. Umwe wacho wechituu to rape me, condom rakatsemuka, and he immediately stopped. I was crying and so confused, especially kuti why my friend was laughing. I went home and pretended all was normal. The three then came kumba kwedu, nema morning pills, nema morning after pills, zvikanzi imwe takatarisa, because we do not want stories in future. I drank the pills and went back Mumba. Since I was done with school, ndakakumbira kuenda ku holiday, and I ended up back at my sister's house. Kwa Bankuru vaya, I thought maybe situation ichachinja, but soon I realized that Bankuru is still the same, so I quickly went back kumba kwa teti. I had a cousin of mine who stayed close by, and I tried kuirana naye to try avoid those other three. This cousin was older than me. She was around 30. My dad had to travel for about 2 weeks, and vakandisiya maoko a cousin wangu. Pekutanga, everything was fine. I did not notice anything wrong. One day, my guru wangu amaiva cousin vakauya. We went to sleep and we shared a bed till 3. So I could not sleep and I went to watch TV. I forgot to mention kuti I had an addiction to porn. While in the lounge, I started masturbating and my cousin came. She asked me kuti kuitei, and she acted cool and asked to see. We went back to bed. Inindairara kumadzero, iye pakati, and the mom on the other side. My cousin started touching me. She took my hand kuti ndise mpenti rake, and she was very wet kuti to this day. I'm still so disgusted. She made me move her hand on the thing until she was satisfied. Magosene asked to go home. She can't, it's okay to stay. I went back home and I tried to talk to my mother kuti I was being sexually abused by my cousin, but she did not believe me. I tried to get help to Catholic school. I went for A level, but the sisters did not believe me either. So in the end, mom said I cannot live alone while my dad is away. Better kudzoka to my sister's house kuya. She did not know what I went through kwa sisi, so I could not refuse. I went back. My sister has a shop in town. She had gone away kuno order. The helper was away off. It was only me, the baby, and Bankuru. And that night, Bankuru tried to rape me. He was almost about to win. Then luckily, there was a knock per door. It was my sister's friends who needed help with something. I managed to survive the night. My sister came back and it was okay until she had to go again. When she went again, my Bankuru finally succeeded to rape me. And from the time it started, it kept on happening every time I was alone with him. He would just shush me
with money and airtime. I got to a point where I was now tired. I packed my bags and went back kumba kwa daddy. I did not care. Ndikatukwa. I don't know what happened about my other cousin. Let's call her Judy. She called me kubasa kwako and said, I know urukurara na bankuru wako. She told me kuti nyaipere, I must confess. She did not realize it's rape. She thought it's an actual affair. Kuti nyaipere, I just confessed. A few years later, when I was 21, Judy passed away. Kurufu kwake, you know how people then go through movie. So my guru and my mom found a diary. It turns out Judy had written a story about Kurukuta I'm having an affair now in a diary. At the same time, Negara na maini wangu kuchegutu. So Judy was the only child and I offered kusara na mai wake to take care of her. At that time, I did not know about the diary. Wekuchegutu code wachipopota zvikanzidzoka kuno. So when I went, she sat me down and asked me about the affair. I told her that it was rape, not an affair. She understood and then explained that kune diary and people were talking. When I was 21, I went back to SA kuna mom. She sat me down and her face was different. She asked me, why did you do it? I was confused. She then started blaming me about everything. She never tried to hear my story. She asked why I hate her and hate her daughter, my sister. And it was just endless blame after blame. I was hurt. My own mother was treating me like that. I tried finding comfort in an uncle vaigara nesu. Ndakavatumira iri message telling him of how I've been raped so many times. He did not reply. I was desperate to be heard. So one day I went to church. You know my church anointed fire. One day I pretended kuti ndine demon and I spoke about everything and all the rape, pretending kuti I'm possessed by a spirit. After church, that's when my mom said, oh, so you were serious. Sekuru apologized for ignoring me, but my mom never said anything. She took it and kept quiet. No action was taken. She was more concerned about my sister and a marriage. So nyayacho yakangosiwa kadaro. She never helped me or counseling. This is one side of my story. I jammed a lot, but these are the key points. I'll send another story about the other side of my life. I forgot to mention kuti after I was raped by the two guys, that friend of mine, akatora the bedding and hang it outside the washing line. She did this because she knew kuti mkomana wangu uya was coming that day. So sure enough, the guy came and asked kuti, why are you hanging blankets that are dry panze? Then said, msikana wako akaita threesome on them. This guy then asked me about it and I tried to explain. He then took me to like a park and he raped me in his car. And this was only 2 days after being raped by the two guys. I realized my friend had done this as a trap out of jealous because she wanted my boyfriend. Now I have a daughter, she's 4 months old, and I don't want her out of my sight. I'm so overprotective of her. I didn't anyone to change a diaper and disciple. If I was raped by friends and family, then anything can happen, and I want to protect my daughter and have a bond with her. Thank you for hearing my story. I don't know how to feel. As I was reading this story, I was actually thinking of kuti, because of the stories that we share every day, that what if? I have a lot of what ifs because the most painful part is the friend. How do you organize 2 boys to come and rape your friend and wakamira pado uchiseka? Vanhu muri vanhu vakaita sei chaizvo unozadzwa neruvengo rekuti you hate your friend kuti sei achida nemukomana. Kana uchida mukomana initially paaida mukomana aingofanira kutaura kuti mukomana ndinomuda siyana naye. Sei tiri vanhu vamazimbabwe tiri vanhu vasingagoni kubudirana pandechena kungoti yes no we cannot do that. Even nyaya yemaboundary atiri kutaura kuti maboundary zvinhu zvatiri kutotanga kudzidza izvezvo hatinambokurudzwa tichidzidziswa maboundary. Taingodzonzi it's okay to share, ita sorry, nyarara. Iyi nyaya haidi nyaya inorwadza because mama was trying to protect muchato wemwana wavo vachikutadza kuprotecta mwana wavo. Bankuru vachona Moza panga ashanda zvakare kuti haidi paanyora kuti teacher to vema extra lessons vaitobata vachisvesvavira nepasi pebhendi. Tine vanhu vakadaro musociety. Ndinomwe munhu wandinoziva
yokuti ukakwira mota yake apa mukadzi wacho aripo pasaidhi apa anosvasvavira vanhu vanenge vari kumasure achivapurudzira makumbo yokuti uchati hei unenge uchihla zvekuti mukadzi uyo ari mberi kwachazoti zviri kufamba sei ende handi munoziva kuti vakadzi vanhu vakaita sei nyaya yose inoshanduka ko iwe ndiwe watoti ndimubate pane varume vakadaro nganyi musociety vanoita basa rekukwenya vanhu mumaoko pane varume nganyi musociety vanoita basa rekubata vakadzi vanhu wakadogara ushomainda bhizinesi rako munhu otosvika achibata mukadzi womunhu musazviita izvozvo iye zvino mosvika pakubata vana varume vakadaro vanobata vana uri teacher. What are you teaching vana they look up to you because you are the tutor uri kudzidzisa mwana haasi kudzidzisa womubata zvihla womubata mazamu. What is that? You've been through the most. I don't know if it's possible. If you really need someone to talk to, please let me know. Just inbox me and tell me kuti you need someone to talk to. Then I'm going to refer you because this is a very sad story. Andisandamboona zvakadaro. Shamwari, especially your friend, your husband, sister, your parents, your mother, your vanamai guru. Kwete sisi Judy vekunyora mudhayari. Zvinhu zvekunyora mudhayari. Muri vanhu vakaita sei? Munonyora mudhayari kuti kwai ninga relationship nakadaro. Zvinhu zvinonyorwa mudhayari izvozvo. Zvakaoma. Alright guys, the problem that I have today is that kuna Wi-Fi, like our Wi-Fi panapa is down, so I'm not able to access my message ari kuTikTok. Then pana sisi vanogara kutongogara. Vakanitumira nyaya yekuti vaita chipfambi kutongogara chichichi. Nyaya yacho pane pamwe pamaline kubva pamataura kuti makazopiwa maline emari handizivi kuti maline echiiwawa hamuna kunyatsoxasisa saka nyaya yacho ndazongoisiya yakadaro ndokumbirawo kuti mundinyorere titaure because handisi kunyatsowisa nyaya. Then hi tete, I'm a big fan. Ndiri mudzimai ane makore 33 ndinogara kuSouth Africa. I'm looking for a man who is serious, not just any man tete, a good looking guy nekuti I'm a beautiful lady hangu hapana chinoshoreka pandiri. I'm a Christian, so vakaromba tambirai kure neni ndinonamata hangu. I really need a serious somebody who is ready for this. Mondudza maposta muwapa number gentlemen only tete nekuti ini ndakatorongekawo hangu. This guy must be HIV negative. Thank you. Alright. Problem yatiri kuita madzimai ndozati madzimai akawanda akatumira manyaya dzavo kuTikTok vari kutsvaka rudo. Problem ndekuti muri kungotsvaka rudo moga, varume vacho havasi kutumira. Zvinochero kuti ndichaverenga nyaya dzacho ndosha zvinondodzidii because varume hapana. Naye varume muripiko? Madzimai enyu ari kukutsvakai vuno nemavuya vuno mozodana navo vasikada ndoramba ndongoposta kuti ndiri kutsvaka murume hapana. Then nyaya yekupedzisira ndiri kutsvaka pane client iri kutsvaka builder, munhu anospecialize nemarufu, but this person anofanira kuva ari in the Midlands area, number 1. Number 2, anofanira kuva ari munhu ane work ethic iri right. Number 3, anofanira kuva ari munhu who pays attention to detail, kwete zvekungoti munhu anonyatsoita basa nemazvo. If you know anyone who is in the Midlands, somebody who is good, toda mareferral. Hapasi kudiwa one bed review, no. Toda munhu ane mareferral akamboshanda basa nebasa anoita marufu, anoziva zvaari kuita. Apa hatisi kuda machances. Kana uri chancer, it's not for you because the client is somebody who is in the diaspora ende vanhu vanenge vachida kugadzirirwa zvinhu zvavo zvakanaka negwara rakanaka. Tokuti nene kwena kwamaita Mwari akuitire zvakanaka. Chadzoka zvakare mangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.